unodziya but kune discipline inotsvagwawo futi kunoku. Kukwazisa vanhu wapa level yaunoda iyo kunotinetse, kunotoda kuzvideredza. Yekuti wese akufonera unodaira kune level rokuti ukasvika nemunhu waunoziva unomubvunza ndiani zviya. Baba, kukanganwa muvanhu hakunonoke. Kana moto waakudziya viper inonzi pride. Munhu wese anotofunga kuti hadade. Kudada kuri mumunhu kunotoda Bible roti iva self control. Ukanzwa pachinzi control pane zvinopoya mucontrol muzvoda kupota zvidzorwa so. Kuti aiwa tsano ndiri mufundisi bandiri munhu. Pota uchizviudza. Vari kuombera vari kufara but ndimwari kutaura kuvanhu. Unopota uchizviudza. Uri kucontrola zvoda kubuda. Vakavesa moto unodziya but mune zvinongobuda so. Dai Mwari atibatsira. Atipa the ability to noti dzimwe nguva that's the only thing blocking you. Havana kutendera mvura kunaya nokuti papasina munhu unorima ivhu. Iyo miti yacho iripo mashirabhu ariko zvakati ngapaome zvapo. Why? Nokuti ikangonaya garden rinotenda to become a jungle. Saka uchaona Mwari akakuropafadza kuti basa rake rifambe but ndiwo wakatofamba buda pabasa. Blessing yakauya for the sake of the kingdom. But wakatozotiza kingdom nekuda kweblessing yacho. Zvimwe zvatinopromisa Mwari mukaita zvakati pano muranda wenyu ndichadai, pano muranda wenyu ndichadai. Promise nekuita two dimensions dzakasiyana. Vunza vanoriudzana murudo mwachitanga kuonana. Change ni newe munhamo nematambudziko. Svika rufu rwatipesanisa apa mapesana resumora usi rufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhamo nematambudziko simora usinamo. Kana zvakuita zvakanaka dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika. Dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota pamba panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana ngo vabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo iwo ramba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda but vari kutyira kukuluza uye vari kutyira kuti unoluza family ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pakuda vanozoti handini ndinorarama sedi Kristu. Mwari wakuitire nyasha. Regai ndiremekedze utungamiriri wese ungatambokwazisana utungamiriri wese na baba na mai akomana nasikana nzwai kugamuchirwa mstara cheso. Amen. Ndaikumbira umuverengi weshoko auya ativerengero Acts chapter 28. Mabasa apostle chapter 28 from verse 1 up to 6. Mabasa apostle Acts 28 from verse 1 to 6. Tiverenge mabasa avapostora chapter number 28. Ichinaya uye nekuda kwechando. Zvino Pauro wakati aunganidza svingo reutsotso akauyisa pamoto kukabuda nyoka nokudziya ikanamatira paruoko rwake. Vanhu venyika iyo vakati vachiona chikara chakarembera paruoko rwake vakataurirana vachiti, zvirokwazvo munhu uyu muurayi, nokuti kunyangwe adoponeswa hake pagungwa kururama hakumutenderi kuti ave mupenyu. Asi iye wakazuzira chikara mumoto akasanzwa kurwadzwa. Ivo vakati uchazvimba kana kuwira pasi pakarepo akafa. Zvino vakati vatarira nguva refu vakaona kuti haana kusvikirwa nenjodzi vakashanduka voti iye Mwari. Tinotenda tinamati. Father, we thank you for your words. Takutendai Baba taurai muupenyu wedu manera nacho shoko renyu rinotitsiura kutidzidzisa nekuti gonesa mbiri yenyu ichikudzwa muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen.
Pauro nevamwe vake vari kufamba nechikepe. They suffered a shipwreck. Chikepe chakaparara. Ndokubva vaenda pane island yainzi Malta. Vagari vepo ndokubva vagamuchira zvakanaka. Bible ndokubva rati nekuda kwekuti kwaitonhora vakaveserwa moto. Vari mukudziya moto ndokubva mabuda chikara. A viper came out of the fire. Pandiri kuda ndepekuti Bible rangu rinoti because of the heat, nekuda kwekudziya kana kupisa, because of the heat a viper came out of the fire. Ndokubva yamonera ruoko rwaPauro. Vanhu ava vagamuchira zvakanaka. Vafara kuti tasurvivor. Vapa nzvimbo iri nani pa island pa Malta. Vaveserwa moto kuri kutonhora. But kune rufu rwasimuka kubva mumoto. Chikara ichi was a poisonous viper. Rambonera paruoko rwaPauro. Muupenyu hwemunhu, munhu wese unoda ropafadzo, munhu wese unoda blessing. Asi zvichida vanhu havana kunge vakadzidziswawo how to handle a blessing. Nokuti ropafadzo yega yega ine zviga kana kuti maprinciples aunorarama mairi. Zvakafanana nemutambi webhora ane zvaanoudzwa kuti usadhakwe, usasvuta. Why? Nekuda kwekuti kune discipline iri involved kune athlete, kune munhu unotamba mitambo kana bhora. So discipline iri involved muchinhu ichocho ndiyo inoita kuti uve successful. Mufunge vako varume vazhinji vari muno taitamba soka, taitamba bhora. Zvichida vamwe vedu tatitori gifted than vamwe vanhu tinoona vari kutamba. But there is discipline involved inoita kuti dzimwe nguva utadze kuva successful iwe uri gifted. I've discovered in life that gift is not enough. Vanhu munhu wese ane chipo, but gift is not enough. Saka muchiona kuti naanogona bhora anotsvagirwa coach. Hakuna coach anogona bhora kudarika Ronaldo kana Messi. But coach iyeyo akatorwa kunzi gara apa urairidze munhu anogona kuti aramba achigona kuti ave successful. Hakuna anoti ndaakugona saka handidi coach. Kureva kuti coach zvakaonekwa kuti munhu ane chipo but ane skill, pfungwa neunyanzvi hwaasina. Kunotoemployiwa munhu anonzi coach. Saka muchiona timu kana ichidyiwa vanoti coach ngaaende. Kureva kuti vari kutaiwa, vari kutamba havana problem nokuti vari kutamba pfungwa dzaasiri kutamba. Chinodzingisa coach asiri kuti ndiye ari kupotsa. Zvinenge zvaakunzi kupotsa kuri kuita vanhu ava zvidzidzo zvinobva kune uyo asiri kupotsa. So life ndo zvairi kuti zvichida munhu unoda kudzidziswa how to handle, how to manage a blessing. The first challenge in the Bible, Genesis 2 verse 5. Inoti Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika. Nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the ground. So the Lord did not cause it to rain. So the first drought in the Bible haina kukonzerwa nemadhimoni. First drought in the Bible haina kuuya nokuti pane mweya yetsvina. There was no man to till the ground. Kureva kuti plani yaMwari ndeye kuva negarden. Pakashayikwa gardener, the garden will become a jungle. Sango raunoona nhasi rikamentenwa rinoita garden. So gardener Adam ndiye akazoiswa mugarden to maintain the plan of God. Kurati pane plan yaMwari pakashayikwa management ability panoita sango. So tine vanhu vanofunga kuti ndofunga Mwari akandisiya, Mwari handifari. Une zvinhu zvausina kudzidza saAdamu pamusoro pegarden rako. Handishoko rinoti you are wonderfully and fearfully made. Pekuti wonderfully apa pano maintainwa nekushevwa nekudini. Ukasaidaro unenge uri fearfully chete. Unotyisa. Ka wonderfully kanobva nokuti hauna the ability to manage the wonder yacho. So chese chinodiwa nemunhu chaunochemera kuti Mwari ndiritei. Pamwe pacho hazvina kuti Mwari vari kutadza kukuitira, but zera rako harigone kumaneja zvinenge zvaitwa zvacho. Indaifungidzira kuti Satani anoataka vanhu nekuunza matambudziko bedzi. Pamwe pacho imwe ataki inouya nerugare kana usingagone kuhendla rugare rwacho. Havasi vese vari kufa nekuda kuti zvakaoma. Vamwe vanofa nokuti zvinhu zvanyanyuita zvakanaka. Saka vakashayiwa discipline mune zvakanaka. Zvakanaka zviri dangerous kumunhu asati anaka. Samuchiona vabereki nyangwe mune vana vadiko primary kana kadzapasa kuchikoro, chipo chaunomupa nyangwe une mari zhinji chinogona kusadarika 100 rands. Haumupe mari ngemari iri muhomwe, unomupa mari ngezera rekumaneja zvauri kumupa. The same with God.
Mwariwo futi vanotarisa the ability to manage. Saka napakati kwa crusade, we believe in the God of miracles, but apakaka mwana kamsikana ke 5 years kanamatireo ndikuda mbereko atikanamatire. Why? Because with understanding akaqualify kutakura numbu. Inoto demand a certain level yekukura kuti ugone kuita create the problem. Saka pamwe pacho arisi demon in nature yakaudzwa naMwari kuti mirai. Aisi kumaumbete zviti baba ndinakubereka. Ndopana kuti saka ishuwa. Shungu nechido usati wakura hazvishandi. So the first famine, ndeyekuti there was no man to till the ground. Yet ukazvitarisa ndiGenesis 2 verse 5. Munhu akatosikwa kumashure kwacho. He created them. Genesis 1:26-27. He created them female and male. But munhu ari kunzi haamu ari kushayikwa naMwari was a physical man who can work the ground, which means creation, it's a spiritual dimension. Formation is a natural dimension. Saka Bible teaches, and God formed man after he created man. A formed man, a man aninyama, ndiye anoshanda mugarden. Wemweya wespirit agone kumaintain a garden. Kune zvimwe zvokuti Mwari akakuitire kwete nekuti hausi pamweya, but panyama usati waapo pamaturity. Haga naIshumaeri mukuchema kwawo nenyota, Mwari vakavhura meso aHaga kwete yaIshumaeri. Iro Bible richitoti Haga regera kuchema, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Yeti wachwanzwiwa havhurwe meso mudiki. Mwana mudiki patsime roof anowira mutsime akafa. Denga rakunzwa but hausati mature to handle what the heavens bring to your life. Saka zvinopiwa mumwe munhu izvo zviri zvako. Nekuda kwokuti munhu nyangwe asiri ari kunzwikwa naMwari anogona kuzvimaneja. Ndo inoita yatinoita kuAfrica kuti dai vauya mainvestor dai vauya havasi kuuya nezvinhu, vari kuuya kuzoshandisa zvinhu zvedu tipinde basa. Nokuti chikangova chedu pane nyaya. Imagine kupanika kwaunoita nesalary kodai iri profit. Yekutotambidzwa yoyi kumba akutomborariki. Machinyiro aunoita neyekutambidzwa kodai zvichinzi ndiwe muridzi wazvo. Saka Ishmaeri kana akachema nokuti haasi mature enough to handle tsime, Mwari vanotsvaga munhu wokuvhura meso. Opota uchichererwa mvura mutsime rako. Muridzi wetsime anzwikwa naMwari ndiIshmaeri, but anopota achitambidzwa. So zvimwe zvaunotambidzwa izvi ndezvako, but denga rakatongoona the ability to manage hapana. Machinyiro aunoita muzvishoma, Bhabha rako rinoti wakatendeseka muzvishoma, Mwari unokutrasta nezvizhinji. Kuti life yako pastage yauri isimple, uri kutoshumira kuna Mwari kuti Ishe honai zvandinoita kana ndiri pazvinhu. Muzvishoma imomo uri kureflecta your mindset muzvizhinji. Vanhu vasvika paisland inonzi Malta, moto waveswa vafara kuti tasurvive tapona. Moto pawakangoveswa wachidziya moto, nyoka ndokubva. Bible rangu rati because of the heat. Anozvati kana kuchitonhora chatinoda iheat. Yeti chatinoda ndochapa a reason yekuti pabude chatisingade. Because of the heat, a viper came out. Isu takagarei pamoto, tiri kuda heat nokuti kuri kutonhora. Saka zvimwe zvaunochemera kuti Mwari ndipei uchinamatira zvine nyaya. Kunda akanamatirwa naJesu anga asingaone. Akuona ndokubva apiwa mubvunzo unzi uri kuonei vanhu kunge miti. Kunati murume anga nematambudziko mairi. Number 1 kusaona. Akuona dambudziko number 2 maonero. But uri kuona kuti dambudziko rechi2 rakavigwa mudambudziko rekutanga. Nokuti amuzive kuti ane dambudziko remaonero kana asati akuona. But Mwari unoto ndosaka Jesu akabvunza kuti uri kuonei, aitoziva prophetically kuti tsano dambudziko rekutanga rapera, but vane rimwe nyangwe vane breakthrough. Mweya wokutodada mauri urimo zvekudadisa asati zvapo, but unotooneka izvozvo kuti apa zvikafamba uya atipinde nayo. I always relate to this statement. Yekuti variko vanhu ndofunga unombovanzwa. Vanhu zvangu zvikaita mushi. Mwe munhu anoita mudumbu. Anopromisa kudada sati zvaita, but ari kutopa warning kuti zvikangofamba chete
munhu aita mudumbu manje denga rakatendeka ka Mwari akatirega tichita mudumbu tese muno nekuda kwako iwe. Vatumwa vangatogara basi vakaudzana kuti batai zvemunhu vanhu vanokwana nemudumbu. Because we are blessed to become a blessing. Moto waveswa chiri kudiwa mumoto hiti iripo but singadiwe futi chirimo. Breakthrough yese yauri kutsvaga nese zvauri kuda zvakaputira zvimwe zvinhu zvausingafarire zvachose. So paakudiwa type inenge yaPauro yakuti no matter pabuda viper unoramba une testimony yekurarama. Nokuti ufunge nyoka inotouraya dai yaenda paruoko rwomumwe munhu. So zvimwe zvatinoona Mwari achiitira vamwe vanhu sichichema dai mandiitirawo chimwe chinotariswa isi shungu yekuti dai zvaitwa. Do you have the ability to handle or to manage it? Zvakuti uri desperate uno zvaruda kuti Mwari vakuitire vakazvinzwa. But as long pasina munhu unorima mumunda meant to till the ground, the heavens will be shut. Havana kutendera mvura kunaya nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. The ability to manage yakava number one key yekuti Mwari vaite seal the heavens. Pashayikwe mvura. So imwe blessing inoshayikwa mumunhu inyaya yekuti the ability to manage is not there. Mwari wedu hasi Mwari wokuwesta. Even ari Jesu anoita miracles. Chingwa nehove zvikawanda. Leftover hati rasai tinoperforma futi. Anotiunganidzai muise mubhasa. Anochengetedza munana. Asa usendo zvinoreva paakati isai mabhasiketi. Ari kuti minana toita but hati waste. Akadi kuti hazvina basa rasai tiri kunodeclare chimwe chingwa nehove. Mwari wedu akarongeka zvokuti even achita minana he can manage things. Namba yevadzidzi vakandozvani nevadzidzi vangu 12 mabhasiketi asara ane chingwa 12 tinombochovha. Ari kumaneja munana. Kuchema kweso zvaunoda kuti Mwari vakuitire zvinogona kutoitwa mangwana kuseni kana nhasi manheru chaiwo. But hauswere wamunwe zvikakufambira mushe. Rinoedza wakuJoburg inotsvagwa flight kuma10 kunoku. Aiwa wega ndofunga uri kutonyumwa sokuti zveshuwa inata handiswerere zvisina basa. Inyaya dzaangosunga mbichana so but zvikatambanudzika zvakanaka. Pamwe pacho muupenyu hwavanhu haisi discipline zvikwanisiro kana zvisipo munhu anotanga akadzikama iye akadzikamiswa nemamiriro ezvinhu. Iri dhora tinochemera refinancial breakthrough ndo munamato number 1 kumunhu wese hakuna anoda nhamo. Financial door. Mari ikauya ine nyaya dzayo. Usikero wakutuka vanhu. Yauri kuda financial door ikauya ine chavarume kwedu kwatobva kwedu ndoko Afrika. Kana mari yatambanudzika zvakanaka munhu anochinja kana property yake yese nemunhu. Anyazoona kuti property munhu aichaita ende mai Mozefuta level rawo aichaita. Munoswera maendeswa nebreakthrough. Variko vanotodemba nhamo kuti yakandichengetera imba. Variko. Mazuva ano vanoti zviriko. Uyu mudhara wedu zvikaita zvakanaka uyu. Kana tonamata kuti Mwari breakthrough pano financial door. Tonamatira kuti Mwari rambai muinesu. Pese pane level yakanaka kumusoro. Pane machallenges ariko akanyanya usati waakuziva nokuti hauko. Iyo chinopa president kuti afambe nemabodyguard even achienda kumusha. Kumusha kune vanhu vane threat iri kumusha. Kumusha kana kumapurazi. Motaketi nemasoja anongo. Kutoziva kuti ofisi yandapinda unovengwa neari kupurazi chaiko. Nemunhu ari kumusha chaiko kuchiwesho unosvika kwatorohwa mbama ikoko. Wakomana handei. Indaitomboda funga kuti munhu anofamba nemabodyguard anotyisa. Ndikazodiscover the truth kuti anenge achitotyawo. Kokana utyisa unongofamba. Bandikadza kuti kudii? Highest level yeoffice ngaasumwe nemunhu wese kuti unenge wapanyanga wachef. But that level inoattracta my enemies all over. Iyo kuvengwa hudi.
Dangosimuka chete. Ropafadzi yatinonamatira haite kuti vanhu vangokuomberera chete. Zvinolengesa, kukomborerwa kunolengesa. Kubudirira kunolengesa. Vanhu vanongona Mwari ndipe kubudirira, Mwari ndipe kubudirira, but you are not ready to manage ruvengo wabudirira. Unogadzirwa nenyaya dzausina kuita. Afunga mazuva apikurarama social media. Comment section unofa. Ayo wonzi kwanzibvutse kunoita mamudzi unofa pa comment section. Kusimudzirwa nemazita unodai, ukasvika kumusoro ikoko vakatanga kunyora zvavo unofa. Denga rinotoziva kuti musavesera moto siyai vatonorwa. Vaipa iri mucomment section ikangobuda anoita suicide. Nyaya dziri kumanagwa nevanhu vari kumusoro, kuchinyirwa, kutukwa nekufremerwa, so zvinotoda vanhu vane the ability to manage. Kumusoro uko hakuna kumira zvakanaka. But ndochishuwa chemunhu wese dai ndasvikawo ikoko. Ndakati ana Paulo nana Hosea vakatoita rombo rakanaka, vakararama kusina social media. Hosea akaroora chifeve. Imagine mazuva edu aya. Aifa kumafira kureva, aifa. The bishop nechifeve. Hosea aifa. We are living dangerous times. Blessing yes ya urukuda, moto wese unoda kuti uvesko, unogona kuveswa nokuti kurutonhora, but pane chinongobuda muzvinhu zvaunoda. Peter kutoti abatwe paaidziya moto, Jesu atorwa pai. Kudziya moto nyaya kuti kwaitonhora, moto waimupa heat, but waiproduce futi light. Ndosaka akaonekwa kunzi mumwe wacho. Pane chese chaunoda, pakaputirwa zvausingade. So kana usati wane the ability to manage zvausingade, zvaunoda imbokanganwa. Zvinokuuraisa. Satambe ne breakthrough ine breakdown pamberi apa kana usati wamachuwa. Ma insults chaiwo aitwa Jesu mwana waMwari aenda kumba kwa Zakeyo. Zakeyo anga ari mbavha. Zakeyo ane record muguta. Jesu ndokubva aenda ku lunch. Imagine iri social media. Kutakakudza hakuna kudenga kwakabviwa wakomana. Imafia rese vakutodya maprofiti mukatimo. Oza danger ne mindset nevanhu. Vanofunga kuti munhu usingafariri hadiwe naMwari. Ndakati kumwe kuita kwaMwari so kana usina kunyatsokura so kunobohwa. Mwari vanoda munhu usingadi. Vakabva haimuva makura kuZimbabwe mamuriko. Kuno mwe mudhara so anga asingadiwe nevanhu. Kasvika pa 100 years. 100. Ona kumuprofita kuti anofa akadonza zana da. Mwari anogona kuda munhu wausingade ende zvinobohwa. Ende aona zvaungaite ndiMwari. But nekuda kwokuti Mwari vane zvikonzero zvaunogona kutadza kunzwisisa nekuona nhasi zvakanaka pachinhu ichocho. So chese chakanaka chaunoda chakatakura chausingade chinorwadza. Chimwe chausingade chinorwadza chakatakura chakanaka chaunoda. Iri kuchikoro ndaivenga ticha irova. Uzakana uri dofo ndokusaidi kwedu ka. Rowa zingaiti. Instead yekuto improve kuti ndiverenge ndiregere zvekurohwa rohwa zvindipase, ndaivirikidza mashoti. Ndaitambira ku defense kwete ku improvement. Tani mashoti ejini ataisa mukatu. Zvoti ukarohwa so wabuda uchingoseka kuti hapana zviripo. But the future manje kana ukavirikidza inorohwa. Namo zvayo. Imagine mukadzi wedofu, vana vedofu. Inzono mudhara ndiyari kuti rovesa akaramba kurohwa mudhara. Hataida discipline iyoyo, but yanga yakatakura success neupenyu hwakanaka. Life yakuda uone upenyu with that way. Chinhu chinorwadza, but nekuti chine mafruits andiri kutsvaga, I will endure the pain for the sake of the glory that is ahead. I always tell people this, tikangodzidza kubva kumadzimai, madzimai vane one philosophy yandakati una kuti apa havanyepe ende vakashinga. Kuzvara kunorwadza, that's true, but havasiye.
achitopedza kutaura no next year kutopusha. Munhu airevese iruyu. Zvakaomaskana zvinorwadza. Ko muri kupusha wani. Kuunderstanda kuti pain haina nyaya. There is a blessing ahead. Principles eupenyu ekuti kana usati ready, you are not ready for success. Moto waveswa une nyaya dzinobuda mauri. Hapangobuda hiti yekuti mudzivirirwe. Mune dzimwe nyoka dzinotora advantage yekuti pakudziya. Rumwe rugare runodena zvimwe zvinhu. Lord bless me, change my life. Blessing inovengesa. Ukati munhu ese achafara kuti zvako zvaita, sorry, you are not ready kuti zvako zvinyatsoita. Success in ministry inovengesa nemamwe futi maministry. Hauda kuvengwa nemunhu wokubhawa ane ministry. Vanhu vanovengana musame field imomo. Kuna asingaitirwe zvakanaka neimwe church ari mune imwe church, mumwe pastor aitirwe zvakanaka neumwe pastor, panogadzirwa nyaya. Kana usati ready kuhandla zvinhu izvozvo, imbomira kudziya moto tonorwa. Vaunoyemura vese vakumusoro vane management ability, vane ka defense mindset kavakapiwa naMwari. Wese moto unodziya une nyaya. Chakanaka chese chaunoda chakatakura zvisina kunaka zvausingade. Takaveserwa moto tikatotanga kudziya, vhaipa ndokubva yabuda. Ndaitasira vanhu vepamauta kumira naPaul kuti aiwa una yamunirwa nenyoka wakomana toita sei timubatsire. Level yehelp yevanhu pane painogumira. Zvokuvesa moto vanogona kugona, but zvokuti kana vhaipa yapa ruoko izvo havachagona izvi. So when you trust men, ziva kuti trust yako pane paichasvika pekuti haachakwanisa kukuitira. Ukasavimba naMwari. Ruth ane understanding yandakada paakanzi handigone kukuberekerai murume anokuroorai. Chakaita kuti aramba achitevera, akabva paability yemunhu ndokubva ati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Kuti ndaakuda the ability yaMwari kudarika the ability yaamwene. Focus yako ikava pana Mwari wacho, zevana haisi nyaya. Vanoresa moto kuti udzirwe, but pane level of challenge yekuti kana yauya anosuduruka. Dai kuvandiregera dai vamirawo neni vanoneta vanhu. Unoti akaita 30 years pabedside chichemo chake chaingova 1, handina munhu. Yeti paari papo pane vanhu pakazara, but pakazara vanhu vanoti handina munhu. Uri kushaya vanhu vei anondiwisira kwete yokuita nawo nyaya. Unoti pa 38 years vangasikakurukuri zvakaoma komana manhu uyu akaipa manhu, but kana yabvongodzwa unosara wecheusaenda. Sorry ngotaura. Handina munhu anondiwisira kwete wokutandara naye. Iriko hanzvadzi yangu iyi yekuti izvezvo hauna munhu anoroora, but vekudanana nawo unavo. Anokuwisira muwanano hakuna. But I know that I cannot sleep without you. Takawanda. Oza kushaya munhu wakakomberedzwa nevanhu zvorwadza. Handina munhu ari kugara yegara sanzi pakazara. Kuti mumwe nemumwe ane nhamo yake ari papa. Hapana dati yemumwe itange yapera, mune sadati yake itange yapera. Sapa bedside munhu ari kuti handina munhu anondiwisira. Wakauya sei iye akawanikwa akarara panhoo. Kune vakamutakura vakamutsveta ipapo. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Saungosingafunge pesa apa. Makomana etemushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi yekurorano wada kufunga. Handina anondiwisira. Ende yakabvongonzwa ine problem 1. Vakamboenda kumusha unoziva kana mada kuchera mvura unotomirira kuti zvitange zvamboita zvakanaka kugadzana naye. Ikatobvongodzwa atanga kupe kunoti unotopinda isati yagadzana. Ichine marara ndo pane healing yacho.
iyo ndoda zvitange zvaita musha. Hada kuti nditoda munhu akarongeka right. Vacharongeka ivava, madi kumbogara mbichana. Kumukushaya patience kwacho so. Da munhu akarongeka. Mwari anogona kukupa munhu asati arongeka. Acharongeka. I relate to this with my wife. Patakati sana pai. Ana sister vacho vaimunzwira tsitsi. Mwana wamai wamhanyira dzimba muchatambudzwa netuzvidhakwa twenyoto. Shuwa unenge uchitambudza mwana wavanhu vaimunzwira tsitsi. But nhasi vanongodzoka futi kumba vachiti zvenyu maimufundisi. Yanogadzana, inogadzana. Mwari kana ada zvake anoita mushe muntaraunda. Iyo manje uda kuti igadzane, utoda pakagadzana kudhara. Ichigadziriswa nani? Uda pakarongeka, pakarongwa nani? Akabudirira sei nani kupi? Uringoda zvakadaro. Moto watiri kudziya une dzimwe nyaya. Blessing yatinoda kuri kutonhora zvinhu zvakaoma, but mune nyaya dzirimo. Promotion yauri kudai, mamanager auri kutamba nawaya, panoitika nhumbu munhu achida kupromotwa. Vamwe vatakuyemura kuti vakasimudzirwa. Kune vibe yakabuda kuseri, kune zvakaitika kuseri. Zvokuti ukazvinzwa noti Mwari pandiri papa ndiri right. Takaveserwa moto nokuti kwaitonhora. Patanga taakudziya, takatofara hanzi vanhu vakatigamuchira zvakanaka. Zvinotanga zvakanaka. Ma relationship ka aitange yakaipa relationship hakuna kumunodana sei zvakaipa. Kana wegona kuchitaura kuti God is involved. After 5 months undozvati Mwari atombozivana nemunhu uyu. Mwari natsana vazvizivane zvachose. Vaipa zvayo yabuda mumoto. Takaveserwa moto nokuti kwaitonhora. Kurati kana waveswa ndo chinhu chakanaka ichi. Hama dzangu tikasadzidziswa how to manage a blessing. Vamwe mublessing imo munhu ndomune downfall yacho. Vana veIsraeri vakazogadzira Mwari. Vakatoparidzirwa vhangeri risiriro rekuti Israeri uye ndiye Mwari akakubvisa Ijipita. Iye achangogadzirwa naAroni. Mombe yegoridhe yakanamatwa. Goridhe vakaropafadzwa naMwari kuIjipti vakaripiwa. But vari murodhi vakaita Mwari wekugadzira emergency God. Anogadzirwa nezvavakapiwa naMwari chaiye. Vakanonokerwa naMwari chaiye. Mozari mugomo akasvika chechi iri pakati. Ndipo panoona chechi hainonoke kutanga. Even pasina Mwari mukati. yaAroni yakatotanga pachinamatwa mombe Mwari chaiye aita sekunge ari kunonokera vanhu. Mozisi achiburuka mugomo akasvika sevhisi iri pakati. Mwari waitaura naye asvika kuno mumwe deputy, kuno mumwe Mwari munyowani. Blessing yavakapiwa kuEgypt yakava a trap along the path. Blessing tese tinoida. Asi blessing ikakuovertake pakunamata Mwari, unoinamata. Inokukipa busy. Unomukanganwa Mwari uyu. Zvakanaka zvaunoda kuti Mwari itai, vanoita. But sauchona kune yambire kuti kana kuKenani musazokanganwa. Why? Because zvinoita kuti ukanganwe zviriko, zvinokukipa busy zviriko, zvinozokupa kuchinya nekukanganwa kuti ndakabva kupi zviriko. That's why healing yaJesu paBethsaida murume akapiwa instruction inobohwa. 38 years akarara panhoo. Paanonzi simuka ufambe anonzi tichitakura. Chinhu chaasingadi kuswera ainacho ndokuti ndopakaswera akarara. Pane memories asi right. But Jesu ndokubva ati carry your mate. Achitakurirei paunofamba wakufamba zvaita. Ukada kukanganwa nekuvarairwa kuti zvava zvakaoma, ukatarisa mate unozoudza wega kuti idzi inyasha idzi. Kune kwakabviwa. There must also be a reminder in your life. Usakanganwe kwakakubvisa. Ndokunokukipa uri pamabvi. Wanga usina kudai iwewe. But the problem is kuti kana kwakudziya pane zvinobuda. Viper inonzi pride inowanikwa kana financial door uri kuchemera raitai. Haubatike, hautambike newe. Kune viper inosimuka kana zvinhu zvaita mushe. Kune misikanzwa yausingaite. Kwete nekuti hauna misikanzwa, zvekuitisa.
Nokuti the real character yemunhu inomanifesta kana zvikwanisiro zvokuita zvaanokwanika kuita zvapo. Handifariri zvakati, handifariri zvakati, handifariri kufamba. Ko unofamba nei? Hauna chekufambisa. Kana ukatofarira hazvishandi. Mota yapakwa full tank irimo, woswera pamba, unenge wakura. Abvunza isi nedzungu hapaswereki. Ine musi wandakablesswa nemota kustreet, ndakaenda kumba ndikanoudza vadzimai nevana kuti handei kumusha. Hapagariki pamba. Vakati hatisatageza, ndikati imotikari yedu muchigezera ani? Ropafadzo inotoda the ability to manage. Why? Nokuti ability iyoyo ikashaikwa, unodemba rugare. Unofunga kuti dai ndandiri kuye kuyo. Utano hwaparara. Marriage yaparara. Wakuwadzwa nekudziya. Kudziya kwakanaka. Asi vanhu havazokubatsira paviper. A viper represents a demonic attack. Pane mademoni ari attached pa everything chiri good chaunoda. Achidziya moto ndiwo vakavesa moto kuri kutonora. Ye moto iyi vakaivesera kutonora vari kudhila neweather. But pakamonera viper zvanzi vakatoudzana kuti this man is a murderer. Nyangwa asurvivor kumvura apa hapa survivor. The same people vanzi vakatibata zvakanaka with the kindness. That kindness was gone. Vakamira kuri, and they were waiting for him to fall down dead. Kurati vanhu vepamauta vane experience. Pakarumwa vanhu vakawanda. Saundozva kuti ikangokumonera, ikakuruma, unozvimba, wowira pasi, tonofushira. But Bible rati they waited for a long time. Zvavaitarisira, handizive zvakamonera paruoko rwupenyu hwako. But the devil will be shocked. They will wait for a long time. And they will change their minds. Zita ravakapiwa iri ndere season ino. But nekuda kwenyasha dziri paupenyu hwako, they will wait for a long time. And they will change that name. Vakambomuti medhara. Ndokubva vazoti, this one is a God. Mwari wako achazviratidza. Pakudzingwa kwako basa una kudzingwa paropafadzo. They will wait for a long time. But they will wait until they will change their name. Vakamutarisa neziso. Vakaziva kuti ratamupa iri. Paul aitombouraya nekurova kumashuro. Saka vanhu vanatacha kahistory pamunhu so. Taana kufunda anobva kwakati aziva akazodai, aziva akazodai. But hanzi vakamira kwenguva refu. Ndokubva vaona Paul hasi kudona. Kune vanhu vakapiwa nyasha naMwari kuti nyoka nyange iri paruoko havasi kudona. Izvozvi muchivatarisa vane zviri paupenyu hwavo, but kudona havasi kuzodona. Nokuti Pauro anoti handini ndinorarama, asi Kristu mandiri. Zvakaitirwa vamwe vakadona, zvakaitirwa vamwe vakarambwa. Une makuhwa akaitwa ukanyewa, zvikaudzwa nemurume wako kuti asiyane newe. But I prophesy, they will wait for a long time until they will change their minds. Zita ravakakupa harisi permanent. Rekunzi murambiwa harisi permanent. Rekunzi muromba harisi permanent. Rekunzi murwere harisi permanent. They will wait for a long time, but they will change that name. Vakarishandura zita from Medara. Don't what he is a God. I pray may God manifest in your life to a level where you break a new ground. Nyoka yakaruma vanhu vakafa pane nhororondo, but you are going to change this story. Vanhu ngavazive kuti kune nyoka dzinoruma dzichiuraya, kogoita type inorumwa ichiuraya nyoka futi. Pauro akamonerwa ruoko, but akava ne-reverse testimony. Vazhinji vaiziva kuti ukarumwa unofa, but yakaruma Pauro ikafa. Iwewe Mwari ngaakushandisewo iwewe kuti nzare kwako zvine nhororondo zvinizvi, kuti vakashanda kuJona kuna chavakadzoka nacho, zvine nhororondo zvinizvi, kuti vakapinda muwanano hapana chakabuda, zvine nhororondo kumusha kwenyu. Unozviziva ndiri kutaura kwauri, kwenyu kwaunobva kune nhororondo yezvinizvi. But wakaziva Mwari anoita reverse. Nhororondo iyi inofanirwa kushanduka. Kunzi amadofa havana chavanoita muupenyu. Uri dofo kudaro,
Nyoka handirambe kuti inouya paruoko. Chandaramba kudonha kwako. Makuwa handirambe kuti vanonyenya vanotaura. Kurwara handirambe kuti unotomborwara. But handinongoziva chete naMwari wakatenda. Vachashandura mafungiro. Vachachinja matauriro. They will wait and wait for a long time. Zvakuti une nyoka paruoko ndazvinzwa. Ende vari kutoitarisa vachitoiona ndazvinzwa. But anoda kukusimbisa manero anhasi. They are going to wait. They will wait and wait for a long time. Havasi kuda kukubatsira hazvina basa. Vagari vepamauta havakubatsire nyoka ikakuruma. Hama dzako hadzikubatsire imba yako ichinetsa. Havakubatsire ukadzingwa basa. But wakadzingwa basa kwete nyasha. Nyasha dzaMwari dzichaunza testimony. They will wait and they will wait. Vanisitara vataura zanzi is a murderer. Zita irori riri temporal. Handirambe zvavari kutaura against your life. Why are you worried? Wakatenda muna Mwari unoshandura zvinhu. Ngavakupe mazita. But the same people who changed that name. Haasi Pauro akaenda kwavari. Akati mazvionera kuti ndina Mwari. But Mwari wako ngaazviratidze. Mwari wako ngaazviratidze. Iwewe nyarara chete. Mwari wako ngaazviratidze. Iwe ramba wakanyarara. Namata Mwari wako. Mwari wandinoziva. Haanyarari newe. Sometimes kunaona unoya kuita hujairirwe mani. Daira vanhu. Ndakadiscover chimwe chinhu chine vanhu vari mature so mu life. They don't answer zvese. They remain quiet. Isu nevafana ndichiti aiwa ndijairirwe todaira ukazodi. Vanhu vaamature. Vanoenda pamabvi voti Mwari wangu zviratidzei. Ine handichataura ndaakunyarara. But Mwari wandinoziva haanyarari. Pamuzodziwa wake haanyarari. Vanhu ngavaone zvinyowani zvitsva. Kana vakamboona nyoka dzairuma vanhu vachifa, ngavaone nyoka dzinofa. Ine kanhororondo ndosaka vataura kuti you will fall down. Haisi prophecy experience. Ndina Mwari ane revelation more than experience. Zvitsva ndozvichaitika pauri. Mwari ngaatange newe. Vanhu vekumba kwenyu ngavashamisike kuti zvakaita kuna Ninga akawira pasi, business rake rikavhara. Zvikaita kuna Ninga akarambwa. Zvakaitika kuna Pastor Ningi vakatotiza muguta ministry ikavhara. They are going to be shocked. There is grace inoti rikabata pamunhu. Nyoka iripo. Poison inayo. But panotaurwa dzimwe nyaya. Vanhu vanosvika pavanochinja nyaya. From murderer, what he is a God. Vamwe unoona vachiremekedzwa nhasi vakatukwa long time. Vamwe unoona vakuremekedzwa nhasi vakachinyirwa long time. But havana kuzvitora sei permanent situation. Vakazova kuti it's a passing phase. Nokuti wandinonamata haanyadzisi. Vaokuona va successful kune mazita avaimbopiwa. Vane manickname avakapiwa guta rikaseka. Is a murderer. Imonde anotofa kuna kwaanoenda. Mai manje muchaona achatozvimba. Mai manje muchaona achatowira pasi. By Bible over that they waited. Ndopandiri kuda nhasi papa. Kuti vakakutarisira kuti unodona. Let them wait and they wait for a long time. Mwari waunonamata wakatenda is going to show up. Iwewe nyarara chete namata Mwari wako. Pauro haasi kurwisana nevanhu vepamauta. Unongoramba achitaura achinamatira mukati kuti mune Mwari wandakatenda. Iye asinganyadzisi atanga basa mandiri anoripedza. Haripedzwe nemakuhwa basa ramakatanga. Haripedzwe nekumakwa paFacebook basa ramakatanga. Kana matanga basa Mwari wangu munozviratidza. They waited. Why? Because vaneka history. Nyika yatinorarama ine experience nehistory. Unozwa mati history repeats itself. Tatakazviona izvi. Ninga akambozvitraya akadai. Ninga akazvitraya akadai. Nyoka dzepamauta. Haasi Pauro auya nenyoka ipapo. Ndedzeikoko. Ava vane history yavo. But havasi kuziva kuti yaenda paroko. Nokuti pamwe pacho unoti why me? Imagine vanhu vakawanda vana Paul. Nyoka yasarudza kuenda paruoko rwaPaul, the anointed one. Yadi kuenda paruoko rwemumwe munhu ari ordinary. Pane pamwe pekuti Mwari vakada kukusimudza, you allow the viper to be on you, not to be on someone. Why? Nokuda kuti vada kuintroduce imwe level yepower.
imwe level yegrace inongomanifesta chete kana vaipa yatenderwa kuuya pauri. Nokuti paunochema kuti Mwari ndisimudzei, ndo pawakusumukira apa Paulo. Nokuti hakuna ane zita rekunzi God, ainzi God ndiMwari. But pazvakaitika pana Paulo, vanhu vakati hatimupe nickname yemunhu uyu atoo Mwari uyu, nokuti ari kuchinja masystems enature. Nature ine tsika dzayo, kune masystems ariko. Kuti ukangobuda basa chete kutambudzika, dzokera kumusha, ukaita zvakati hakuna kwaunoenda. Onzokana chita kuchinyira kuti unopabva panapa. Asi wese anobva ipapo achienda kudambudziko. Ukaita research zvakanaka, kune vari sexual vangavadzingwa kwavakabva. Kahistory kari muvanhu, ndosaka vachigara vachingoti uchapabva panapa, hazviite, unotobva chete. Vanogadzira nyaya dzavanogadzira, vari kurarama nehistory. Iwe unotenda muna Mwari unoita zvinoshamisa. Paulo haasi kuti why me Lord? Pavanhu vese, I'm your servant. Sei nyoka yauya pandiri? Kune zvinotenderwa naMwari. Nekuda kwekuti vane level yavada kuintroduce. Nokuti hazvizozivikanwa kunzi una Mwari kana nyoka yaenda pa next door. Ikaruma pa next door akafa, vanhu vanopera nekurumwa. But Mwari aitendera kuti ikauya paruoko rwako, people will understand another level of grace. Can I put it this way? In other words, I'm saying we are a victim of God's purpose. Mwari afunga kuita madhiri newe. Akatonzwa kuti Lazaro arwara auye, nokuti ane dhiri reresurrection raada kuintroduce, risina kubvira raitika. Kusauya kwake hakusi kumakwa. Kuzoti pandinozouya pacho, ndozoti akauya late, ane latest. Ndokuita kwake, ukakona uya late, ane ka latest kaada kuintroduce. So there are times it's taking time, but it's something better and greater. Hazviitirwe vamwe, ambuya vapita vakanzi vari kurwara, Jesu akati ena manheru acho akanovasimudza. Lazaro ari kurwara akati nombodhonza tiri kuno. Pane pamwe pakuti God wants to do something through you. But that something to you chine pain, chinorwadza. Why nekuda kuti une history dzawakanzwawo, kuti nyoka ikaenda paruoko apa, hapasina. Kune vanhu nhasi vanokuudza kuti pandakarwara chiremba akatoti magore aripere. Na chiremba wacho atori mushoko. Because science yanga to verify kuti hapana kunoendwa. Life vanhu vakakutarisa by experience, vanogona kuti vakaziva kufunda kwako, kushaya kwako hama, nekusangwara kwako, vanoconclude kuti hakuna kuri kuendwa. Vanozoshama waenda waikoko. Avazvari vanhu vakakanda Jona mvura, vakatoenda nemessage imwe. Akusateerera kunonyura, endo kana utonyura zvatopera. Why? Because vanoziva mutemo mumvura kuti kune mashaka anomedza. Havanoziva kuti kwaane mashaka manyowani anotransporta. Yekumedzwa iriko, but yekuti wakamedzwa unoenda yanyowani. Mwari ngaaitewo zvinyowani newe. Vanhu vachada type yaMwari wako, nekuda kuti type yedambudziko rauchabuda mariri. Ameno kana uri kundinzwa pana. Kune problem inoparidza kudarika kuparidza. Nokuti kana wabuda mudambudziko iroro, imharidzo inodarika kuparidza kwacho. Kune vakandiona mazuva andairwara 2006 pandairwara neTB, so vakazondiona mazuva ano ndakuparidza. Havadi kuparidzirwa. Zvakatoitika itori mharidzo. Bozo usacho kuvunza ndiwe, bozo handisirini. NdiKristu ari mandiri. Because type yangu haifanirwa kusvika stage iyoyo. Vane zvavakaona vakatoconcluda. Baba kune dambudziko rinotenderwa naMwari, nekuda kwokuti vada kuintroduce imwe dimension yeumwari. So you are just a victim of God's purpose. Pane zvatenderwa kunzi nyoka usarume John, usarume James, enda pana Paulo wacho. But Paulo nekusaziva sewe seni, tinogona kuti why me? Daniel wakashaiwa support. Ukaona munhu akandwa mugomba reshumba, pashambo taiwa mambo munhu ari right. No witness iri kuti ari right. But shumba ndo dzakava mawitness. Ndo dzakaudza mambo kuti aiwa mukazokanda vari wrong tichakuratidzai. Avatsano tinotandara tese, but pakauya vari wrong vanodyiwa chiri mudenga. Dambudziko chimwe chechinhu chinoshandiswa naMwari kuintroduce a new level yezvinhu. Vana veIsraeri pavakashayiwa mvura, vanyimwa mvura, vachifamba murenje, vakanwa mvura padombo. Haisiriyo plan vaitotsvakawo pane mvura, but yashayikwa. Mwari ndokubva azviratidza kuti rimwe level munochera matsime,
rimwe level. Inini Mwari dombo rakaoma, but mukuoma munhu anonwa. Anonoza kuti tine vanhu vazhinji vanoti their prayer line i1, financial door, which is good. But chandoziva inini hakuna munhu ada mari. Munhu anoda kushandisa mari kuti imupe zvaari kuda. Atikakuvharira muchechi muno tikatanga kuisa madzimari nepewindow, unoshedzera kuti ndipewo chingwa panza. Haudi mari. Unoda kuishandisa. But wakaprograma kuti ukaita mari zvaita, baba kune nyasha dziri more than mari yacho. Tine vanhu vaakunongedzera zvinhu zvisingapindira nemari yavanobata. I remember town ndaenda kunotenga something kune shop. Church ne price tag yacho yaita about 1.2. My dining chairs yaita 1.2. Kwestigate ndasvika aitengesa ndokubva andiziva ndokati muri kumada mufundisi ndikati wese zanga atomhanya wazvikanzi 1.2 baba ari kuita 1.2 muridzi wacho paakandiona ndokubva ati kana murimi itori price futi aiwa Mwari unoita kutamba nayo. Kune maprice evanhu vanonzi kana murimi, ukazviitwa uchatitenda. Kana murimi haachaita 1.2 kurati vamwe vese ndivo ma 1.2 asi kana murimi 500 kurati ndatapudzwa kamwe kachiapa wakata ndima kaita metsi pane kakabviswa so kanonzi kana murimi kanonzi 1.2 minus kana murimi. Pauro chaenda paruoko rwake apa chauraya vakawanda. Chine nhororondo yekukanganisa vanhu. Unogona kuenda muteritori ine marecords asingaite. Saka uchinzi vanhu vanokubvunza kuti munogara sei kwamunogara uko, akanzwa kuti hakugariki. Kuti tiriko wani unzi maiwe mota inotonyora kuti kwawaendawo. Hati kuna kumota dzinokuudza kuti kwawakupindawo kana insurance dzatosarenda hatipinde nemainsurance edimo. Iyo ndokuona ngochipinda zvako chibva kuchechisa. Zvasarendwa neikambani insurance iyo ndoma unoswera. Nokuti kana uriwe nyasha dzinewe, you are beyond my systems akatendwa nevanhu. Boronda turambe uchinamata mando ya Mwari anochinja zvinofungwa nenyika. Dai yakaruma mumwe munhu zvataurwa pamauta exactly munhu iye aitozvimba owira pasi ofa nokuti zvakaitwa kune vazhinji. Asi kana ari Pauro ari kuti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Nyoka pane kuti irume munhu iuraye yakaruma zvinouraya. Paunonzwa Bhaibheri ichiti akabva aizunzira mumoto zvotoreva kuti yanga yaawika nekuruma. Yakaruma ikava paralyzed zvokuti angoita yekuzunzira mumoto so nyoka iyi haina kutombourayiwa nemoto, yakaurayiwa nekuruma. Nokuti dai yanga yakabata zvine simba haigona kuizunzira mumoto. Because Bible that it fastened the hand. But paakazunza it became loose. Why? Nokuti payangoenda paruoko rwaPauro ikabata ropa rake. Iye oti handini ndinorarama asi Kristu mandiri. Ipapa ukazvitarisa kubhuku raGenesis 3:15 nyoka ichitoudzwawo naMwari zvaichitopiwa license yakanzi ucharuma chitsitsinho. But kuna Acts 28 yachinja yaparoko. Inofanirwa kuruma but yakuruma maoko ko yachinjirei. Uchazviona kuti Jesu pamuchinjiko aine mbavha mbiri so yekutanga yakadamburwa makumbo yechitu ikadamburwa. Pane yaapromisa kuti kuenda kudenga but yakabviswa makumbo. Therefore ndo paakadiscover kuti yekuruma makumbo acho ari kutosara vachingoenda vanawo. Maybe hauna kundinzwa explain better. Saka uchiona nanhasi hakuna dhimoni rinoti uende kudenga upinde tinewe. Ndane 46 years hakuna dhimoni rakambomanifesta kuti denga apinde. Anoenda kugehena. Madhimoni haachaita zvekudenga. Anoti aurorwe, hauchate, haudrive. Kuruma zvepano zvinobatika izvi. Ari kuda zvinobatika chete zvinobatika. Zvekuenda unoona kutoenda usina makumbo acho. Usakundwe naSatani kuimprova. Vhangeri ramaparidzirwa mazuva ano rere prosperity. Wacho ari kukomplaina kuti kuri kuparidzwa reprosperity. Iye haaparidzire poverty futi. Andotaura rugare kuvanhu. Hakuna noti nhamo iyi ngairambe yakakutsimbirirai unotiza zve. Hakusati kwaane poverty preacher. Vachitopikisana kudaro paprosperity vese vari ku one side.
wakatoparidza rugare neupenyu hwakanaka, barozoti asi vamwe muri kunyanya mani rugare rwacho. Kuna anoda rugare mbichana. Saka uchaona ndikakupa $2 unogona kuti thank you. Ndikakupa 100,000 US unotanga wakundivheta kuti mabva kupi ndimani zvaita sei. Yakawandisa zvakuti unozoona ndoda shoma haina mibvunzo. Aiwa, tsvaga munhu anongobuda panza oenda paMcDonald's pongouya munhu 10,000 rands obva kuti I just get a drink. Womubvunza kuti mabva kupi, obva kuti I'm a Nigerian, unotiza. Unoziva zvemumafirimu zviye zvatanga. Yeti une nhamo iri kutoda mari, but ikawandisa unotiza. Ineche yemunhu kuti unoita mbichana so. Achifanira kuwanda stereka. Saka pakaparidzwa rugare rwakanyanya unototi akurasika. Toda zviri kuitika izvozvo izvi. Ndizvozvo. Hakuna asingade rugare. Bible rangu rinototi if you are obedient, you eat the good of the land. Ukana Bible rakuti the good of the land, you eat the good. Kuti panyika panodyiwa ka. But Bible rakati kune time chimwe chikafu chinonzi good. Zviri muBible ka, you eat the good of the land. Kwete you eat the good. Kune zvimwe zviri good so. Uchazoona ukatorwara kuenda kuna doctor pamupacha wapiwe mushonga, unodzwa zvekudya. Asauziye. Iwo mabanana unodya warwara, ukatoadya izvezvo urware. Hausi mushonga, no good of the land. Aish. Munhu wese ari programmed for the better, for the best. Zvakuti I'll just settle for this, ndo zviripo. Kusimbisana nekunyeperana. Mind yako inoda zvakanaka. Kuno kunoitwa zvemabhero, ndakamboona vanhu pabhero rehembe so. Akatenga shirt yanga isina two mabhatana. Ndepondo ibhero, but akuenda naye akaona ane mabhatana akadzoka kuti but haina mabhatana, akutoda zvakakwana. Kubhero ikoko anotoda zvinhu zvakakwana. Kuti pfungwa yake iri kuti nyowani ndoida but uzouya kuno kwedu but ukazondishotisawo mabhatana tonetsana. Iyo usatoona unoenda kutenga mabhonzo kubucha. Kuna gogo wandinakidza so. Vati ndikuda mabhonzo akamapiwa, havana kubuda. Sanzi mkwasha hana kana kanyama. Nyama inenge ichitodiwa. Munhu wese you are wired for the best. Zvaunonyepera kuda ndiwoda ngoti vharawo zvako. Zvakanaka unozvida. I'm sure my time is done. The ability to manage a blessing. Chipo chaunoti Mwari ndisimudzei ichi. Vanhu vakukumbirira maoko so. Pane kamweya kanongopindawo so, kanonzwa tiri pano. Mamalevu zaunodaya. Why koko? Pane ka-feeling kanopinda mauri so. Kana kuombera unenge kwakutonetsa. Hauimbi unotoimbirwa. Tingadai vatiimbira. Kwakutoimbirwawo. Kunodziya but kune discipline inotsvagwawo futi kunoko. Kukwazisa vanhu wapa level yaunodai kunotinetse, kunotoda kuzvideredza. Iye kuti wese akufonera unodairai, kune level rokuti ukasvika nemunhu waunoziva unomubvunza ndiani zviya. Baba kukanganwa muvanhu hakunonoke. Kana moto waakudziya viper inonzi pride. Munhu wese anotofunga kuti hadade. Kudada kuri mumunhu kunotoda Bible roti iva self control. Ukanzwa pachinzi control, pane zvinopoya mucontrol, muzoda kupota chidzorwa so. Kuti aiwa tsano ndiri mufundisi pa ndiri munhu. Pota uchizviudza. Vari kuombera, vari kufara but ndi Mwari kutaura kuvanhu. Unopota uchizviudza, uri kucontrola zvoda kubuda. Vakavesa moto unodziya but mune zvinongobuda so. Dai Mwari atibatsira. Atipa the ability to noti dzimwe nguva, that's the only thing blocking you. Havana kutendera mvura kunaya nokuti papasina munhu unorima ivhu. Iyo miti yacho iripo, mashirabhu ariko, saka ngapaome zvapo. Why? Nokuti ikangonaya garden rinotenda to become a jungle. Saka uchaona Mwari akakuropafadza kuti basa rake rifambe but ndiwo wakatofamba buda pabasa. Blessing yakauya for the sake of the kingdom.
but wakatozotiza kingdom nekuda kweblessing yacho. Zvimwe zvatinopromisa Mwari mukaita zvakati, pano muranda wenyu ndichadai, pano muranda wenyu ndichadai. Promise nekuita 2 dimensions dzakasiyana. Vunza vanorudzana murudo mwachitanga kuonana. Change ni newe munhamo nematambudziko. Svika rufu rwatipesanisa pamapesana resumora usirufu here. Madrama anoitwa pakuchatai. Maskits kaya. Munhamo nematambudziko, smora usinamu. Kana zvakuita zvakanaka, dai Mwari atibatsira. Muriregere kudemba kuti dai baba vasina kugarika, dai vasina kupromotwa. Amai varegere kudemba dai pasina kutengwa mota apa panapa. Bozi uchifamba netsoka ungatakura vasikana ungawabereke. Baba kana zvekutakurisa zvapo padanyasha zhinji. Vachimisa zvauzo iwo ramba kadai. Anenge atoo Mwari. Andabasa nawo. Makudai. Dai Mwari atibatsira. The ability to manage. Need Mwari vaiona kuropafadza vari kutoda, but vari kutyira kukuluza. Uye vari kutyira kuti unoluza family. Ende vari kutyira kuti unogona kutofa kana kurwara. Ne breakthrough ichakunzira breakdown. Pa kuda vanoziva kuti handi ndinorarama seKristu. Kuda tinamate. Sumukai tinamate. Munamata wako ndewangu. Give me the grace to manage the blessing. Ndatotaura izwi rechiprofita, there is a blessing coming your way. Nyoka iri paruoko, it's a temporal phase. Siya vataure vanyore zvavanofunga kuma WhatsApp, kuma Facebook. But chandinoziva, that name yekunzi Medhara haisi permanent. Kune Mwari zvada kuintroduce some life mako. You know, the same people wangati Medhara ndo vakati God. Vanhu vanonoke kuchinja nekudzoka. Iyo ramba wakamira muna Mwari, usaende kwavari, usavanyengetedza, usaprove a point, continue to worship and honor God. They will change from Medhara to God. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Mazvita nekutaura kuupenyu hwedu. Mazvita nenyasha dzenyu. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Ropafadzo iri kuuya Mwari wangu. Tipewo the ability to manage. Nyoka iri paruoko pehama yangu Mwari. Haasi kuzodona. Ndinoprofita kuti haudone. Nyange wakadzingwa basa, hauvarane nenzara, hauwire pasi nenzara. Nyange wakarambwa ukavengwa, ndinotaura Mwari unochinja zvinhu. Sapaura nenyoka paruoko, but haana kuwira pasi. May God change that record. May God turn that history to revelation. May God change that record. Nokuti uri musefzino manero ano. Ndinokuti Mwari wa Paulo, Mwari wa